Magadi go. So this say, yeah, takutopinda muna Christmas, my diasporians are going to Zimbabwe. There's a couple of things I just want to say. I'm going to Zimbabwe for sure in December. I'll be there, and I know I'm going to have a lot of fun. There's a lot of people waiting for me in Zimbabwe, and I'm looking forward to see most of them. And I mean, not all of them, right? Chekutanga ndechekuti pane zvimwe zvinhu zvekuti kana wabva kudiaspora unofanira kuchenjerera, especially paunonogeza pai. Kazhinji kacho pane munhu anosara achivhura suitcase rako. Be careful. Pane mumwe munhu anotosara achitosecha achida kutoona kuti chii chiri kuitika. Saka kana usina door rinolokwa, look out for that and make sure unongoseta hembe dzako in a way that paunobva mushawa kana kuti paunobva mutapo unongoona kuti zvinhu zvese zviri proper. Hwezha. Inini zvangu padeni pedu, even kana unoita weti chaiko panze, because hatina toilet mukati kumbare kumba kwedu, kunoita weti chaindosiya ndakiya door rangu, because I've been like, what can I say, ndagara ndakabirwa, especially mari. Saka, I don't really trust anybody. I trust myself. I don't trust anybody. Saka, ndotokiya. And yes, vanhu vanenge vachitarisira kuti pamwe tichauya nezvinhu. Of course, inini I have a couple of things zvandofanira kuenda nazvo. Ndine butsu dzandakapiwa nemwana wangu, 33 pairs. Imagine that, of Nike. I cannot take all of them. You know what I'm saying? I'm gonna just take maybe 5 or 4 because ndine zvinhu zvangu zvanenge ndida kutakura. Plus pane tuhembe netumwe tunhu, saka ndofanira kuita mix and match because zvinhu zvacho ndakanzi ndonopa my cousins emwana wangu, like, you know, boots nehembe ndakapiwa nemwana wangu, saka ndofanira kunopa my cousins ake. So look out for that. Yes. The other thing too, kana uchienda kuZimbabwe, make sure une mari yako yakakwana. Hatidi zvekuzokweretana mari uchiti madmani ndozokutumira ndadzokera kunhingi kuforeign. Aiwa, hatambidzani mari kana tiri kuZimbabwe. kuZimbabwe ndiko kudya mari. Kana uchitonetsa munhu, utonetsa munhu atori kuforeign kuti nditumidzirewo mari ndozokuona ndadzoka, not mumwe munhu ari kuZimbabwe. Just because wamuona kana achibudisa $100 kana kuti abudisa $500, aiwa. And handitambidze munhu kuZimbabwe mari. Kana ndichitokupa mari, I don't expect it back. It's like a gift or a present, or ndangonakirwawo niwe ndangoti you know, one yakutamba. Wedzera. WekuSouth Africa, mogara mauya nebhutsu dzenyu dzese dzakakwana ka. Nozvokuya zotaura kuti ndakasiya dzimwe bhutsu, chimbonipo ndimborova chiri kumecha. Aiwa, WekuSouth Africa, wekuJoni uyai nebhutsu dzenyu dzakakwana. Musazotaura kuti maBag ari kuteera, bhazi racho harisati rasvika. Ayo manyebo. Tozviziva izvozvo. Ndo matricks enyu ekuda kubvunza kukumbira hembe dzevanhu. Aiwa manyebo. Kana usina hembe ngopfeka dzaunadzo idzodzo. Nekubvunza marate kuti bhiareta mari nemarands. Aiwa, bhiareta kana kuri kushabhini, sometimes it's $1.50, sometimes it's $2 US dollars. Saka kana wabva kuJoni
wadi wagara wachinja ma-US ako uri kuSouth Africa because avatomboada ma-US kuSouth Africa. It's like Canada munomu avatomboda ma-US munomu. Wakatoenda uchiti kuda ma-US vanokupa wachimhanya. Even pandakaenda kuAbu Dhabi, pandakati ndikuda ma-Canadian dollars, they were so happy to take ma-dirhams anga ndinawo vachindipa ma-Canadian dollars. I don't think any country wants foreign currency munyika mao kadiro kanoitwa foreign currency kuZimbabwe, because kuZimbabwe ikarati chaicho, because government iri kuida, mabusinessmen ari kuida, magweja ari kuida, vekumupedzanamo vari kuida, vanotengesa vavo vari kuida. Munhu wese anoda US dollar kuZimbabwe nerand. But most of the countries, even wakaenda kuBotswana une US dollars, unonzi enda kubhenki unochinja uisa kumapula uzotenga. South Africa same thing. Kuenda kuSouth Africa izvozvi, so une 10,000 US uchida kutenga motikari, unonzi enda kubhenki uzodzoka mari yako yamarands. Motikari yedu iri kuita 150,000 rands. Wadzera. It's only Zimbabwe chete ndio inoda ma-US dollars, because most people, they don't know the value of the US dollar. Vanhu vazhinji vave vanobudisa mari, none of them never brought that money in. We inini nevamwe vangu vari kudiaspora tisi tinowinza US dollars to set up the foundation for the youths. But when you set up the foundation for the youths, kune ma-big money vanobva vatora mari yobva vaibudisa kunze kwenyika waisiya. But hapana kana one wavo akambowinza kana sendi iroro. Havana kana plan. Most of them havana kana plan yekuwinza kana US dollar muZimbabwe. Waisiya, vanotomirira isusu madiasporans. Unotoona munhu achitokunetsa, mablango ko ndikatiteka sheti ndobhadharira mwana wangu chikoro school fees ndoda 10,000 une mari. Aiwa shamwari azinzwaro shanjimomira ichimonimirira inata mini. Saka ndokamiriro kazvo isusu tisi tunoseta plan isusu madiasporans, especially paforeign currency. Vamwe vese kungotaura chete vachingoona zvatinenge tichiita. Waisiya, tichionesana ndio zviripo. I'm one of them. I'm from Diaspora. I've been here 31 years. Pamwe mari yandakawinza kuZimbabwe yakatopfuura kana 300,000 since I came to Canada. I never brought not even a cent out. Maybe pandobuda muZimbabwe ndobuda kana $100 kana $10. But there's people patori nema-accounts kudzimwe nyika ane ma-US accounts, but they never brought not even $1 in Zimbabwe. But anyways, that's a story for another day. What I'm just saying, kuti kana takaenda kuZimbabwe, be careful kana uchinogeza, especially kana uri pamba pauri kufila too comfortable. And make sure that you unoverenga mari yako uchiona kuti mari yako yakakwana sei, because akomana acho anotsara-tsara. Kana kuti masista twako tinokutsara-tsara mubhegi imomo. Ndozvavanoita vanhu vacho. Inini zvangu ndakatsarwa kakawanda, ndaitotsarwa even paRoddie chaipo ndichitengera vanhu bhiya. Tenga bhiya so change haidzoki. Utozokalkuleta kuti iwe tatenga 10 rounds ka pamba chidzoka ma$3, munhu atone 30 dombi momwe. Ende munhu achanenge ari innocent person. Aitofunga kuti handisi kuziziva kuti ari kutora mari. Manje handichatengera munhu bhiya. Mari inobuda mumaoko mangu. Handichabatisa munhu mari mazuva ano. Ndambozviita kudhara ndiri mutsisaga. Kazhinji kacho kana uchitrusta munhu ka unopedzera wamutsisaga. Ndozvandaita. Ndiri mutsisaga kudhara. But ndati ngwarei manje ne social media, nongotaura nevamwe vanhu.
you know, that ngwa embichana zvatochinja. So vanhu vejoni uyai nezvinhu zvenyu zvakakwana. Hatidi kunzwa kunzi maBag ari kuteera kana kuti bhutsi dzakasara kujoni. Vediaspora musatye kugara pasi yokunana UK, Australia, Canada, America. Kana makauya mugeto, gara padombo ipapo. I have certain people vanouya kuzondiona inini vabva kudiaspora. Nditadza kugara pasi nesmart yanenge akarohwa. Hanzi trouser rangu ndiri $300. $300? What is $300 muZimbabwe? You understand? Richangobvaruka chete, no matter what you do, ingogarawo pasi ungoitawo comfortable. You understand? Munhu anoswera akamira. But tiri kukuziyai, vaya vasikade kugara pasi kana vayozotoona kugeto vaya vanongoramba vakangomira. Takuofa macheya pekugara, tiri kukuzivai futi. Aindogara pese kana mutara ndirogara ino. I'm born in the ghetto, man, right in the gutter. There's nothing I don't know about the ghetto. I'm a living legend. They say, they understand. Me, I'm a living legend. They say, some people say self-praise is no form of no recommendation, but right now I gotta praise myself, man. I'm a living legend because if no one is telling me, I gotta tell myself that because I've gotta up my game. You know what I mean? I mean this by myself. Not them and those, you know what I mean? I don't follow them. I do Mad Minox, the original Ghetto Crown King. You hear that? Wazvinzwa kuti zviri kusaunda sekuti zviri kuita kupaunda kuita kunaka. Anonzi manake. Zimbabwe tinenchiridza apa paChristmas apa. Vanenge vachindiona musati mandiona. Zvechitsaga zvezvo ndakapedzisira kuzviita kudhara. Taakuenda kumberi. Forward ever and backward never. Those are true kuita. Vanoti kutaura mahara, isusu tunotaura ne-action. Action speaks louder than words. That's what Mad Minox is there for. You know what I mean? But anyways, much love to all the people that are in Zimbabwe, all the diasporians who can manage to travel in this pandemic of COVID-19. Yeah, be safe out there when you travel to Zimbabwe. And don't visit Machembere usina permission of the immediate family. Because hatisikuda kusiya taparadza imwe mhuri. Because iwe unogona kubva neCovid kunouka. Unogona kuitwa test yobva negative. But inenge iri mauri. Uenda kuZimbabwe unenge uri positive. Uenda pane chembere inokunudza kubata maCovid. Saka be very careful when you travel to see relatives, especially vechikuru. You understand? So that's one thing I want to say to all my brothers and sisters who are thinking of traveling to Zimbabwe this Christmas, this festive season, of which I'm one of them. And just be good to people, you know what I mean? Because the kids, especially to the kids, you know, the kids needs to feel the Christmas spirit. Vatengereva nama ice cream. Kana uchikwanisa kuvapa iri mari madhora, you know, even mabhondi acho wakachinja mari yako yaita mabhondi akawanda, give it to them, vanotenga masweets. Treat the children right and make sure the children enjoy being a child. Sangoti ungonwa bhiya uri wega, vana varungopfura varungotamba and vanosvika pakuneta. Just buy them even my drinks. A bottle of Coke, I think, is 40 cents. You know, or 50 cents, you know, US.
So just treat the kids and make sure that the kids know that this time of the year is a different time of the year. It's Christmas, and of which some people don't celebrate it. Me personally, and this is Simon Christmas because dango tarisira vana vadiki vanoda kunzwisa kuti Christmas inofamba sei. And so remember, watch around, look around you, know the people around you, make sure you count your money. Kana una hip-hop because kana uchinogeza pane mumwe munhu anosara achikusecha secha. Kana uri mukomana bhebhi rako unogona kusara ichikusecha secha. Saka tofanira kuita zvokuwirirana, hatidi zvekuzongopondana pondana. Zimbabwe inoendesa kujeri kwasiyana nekunoku. But anyways, one love, and very soon I'll be in Zimbabwe. I won't be on social media that much when I'm in Zimbabwe, so because it is what it is. You know, I'll be off Facebook for a while when I'm in Zimbabwe. So if you don't have my number, you have to get it right now. All right? Blessed, have a nice festive season. Looking forward to see everybody. I have a couple of people who said they're gonna come check me. You know what I mean? I got my my birthday present from America. I got my shoes. Thank you, sister. I love it. And I mean, looking forward to my other sister in Zimbabwe, in Nduna Keke. Ne create a beer. Well, love you. Blessed.